Mr. Colent, Mamoka. Okay, let me go straight to the topic. What I want to say. One way ZANU-PF vari kusapota Mundarageza ngavazive chokwadi kuti isusu hatina problem naMundarageza. Problem iri kuiswa naivo vanhu vari kusapota ZANU-PF vanozouya vachizoita maspokesperson after Geza addressa nation. Ivava vanhu vazhinji vacho ndo vari kuuya nemadivision zvokuti hatichaziva who is who kutenda adomazvona pekutanga vakatanga vakabatana ini munhu atanga taona kutanga kuti uyu munhu matauriro ake haasi kuitaura zvinhu zvekutaura navageza exactly but vari kuisa propaganda ndibarista. Barista aiuya achingochiropodza maopposition waya akakuitirei maelection muchingodliwa muchiita sei. She was like blaming the opposition for the failure for it not to be in power. But isusu we all know kuti kutadza kupinda opposition in power haungablame munhu abirwa kaiwo kuti wazobirwa sei mbavha uchiona irapo. And we know that ZANU-PF is working couch nguva yakareba vachiramba from 2008 de ZANU-PF isina kubatana ikarambira opposition kupinda mupower yahwina power vakaita 3 months vakachengeta maelections. De nyika ino yakagadzirwa tisina kumbonzwa nezveMundarageza. Ani mazona Mundarageza vasiri kana kugara kusango magaro vari kuita yaya. So the opposition, they must give it respect. Some of us, we don't support politics. But what pains us is the pain that in suffering that is going in our country. People are suffering. Lots of families have been destroyed. But from going there, South Africa, South Africa. Because of ZANU-PF, if our politics was okay, hakuna munhu aenda kunze kwenyika ikoko. Ani mazona manje. Saka aisusu zvati kutaura ndiri. Varume ava veza ngavarege kuda kutouya vachizvitange ivo vanaka ndo dambudziko rakuitika. Vakuyasa kuti ivo ndo vari kuvhura maziso edu. Yeti vanhu maziso angagara akavhurika and ivo ndo vanga akavharika for years. Kusanganisira Mundarageza. But right now we applaud him because Mundarageza have seen the light and they've repented. And the cause yake tiri kubatana nayo. But pane zvinhu zviri kunyazonzwisika kuti pane chiwande here. Saka vanhu ZANU-PF ngavanzwe zvinhu zvifuti kule. There was two my question and yekutanga 2017 here. And vanhu vakashandiswa. Vanhu vakabatana vanambonetsa kupinda mustreet vanhu vanatsvangira vakamublaza vanhu vakapinda mustreet. Andidi vapinda mustreet after takutofunga kuti dai mu 1617 takunzwa kuti November 1617 vakubuda vamwe vakuti chinhu chedu yanga iri iskwambo yeMZANU-PF. Andwazona. Saka they must understand people. They must not force people to trust them. No, they must be lenient with people and understand people kuti the damage yakaitwa kubva kumashure echibuilda kusvika pa 2017. People are no longer trusting ZANU-PF people. And vanhu veZANU-PF vanoita kutrust baba. Because they are like chameleons. Today vanouya necolor yegreen, mangwana vanouya necolor yered. Today vanouya nestatement ino, mangwana vanouya nestatement ino. Just check. Pachavo chaipo. Look at pachavo. Right now vari kutungana vana Saraura, vana I don't know vana Mdzingwa. Yokamabhura Ari is in shit because of these people who are in ZANU-PF. But they were in the same group. Vachifunga kuti they are pulling on the same side. But look what happened now. Not to people life, Mabuni's life is at risk. Iripa life because of these people. So if they want us to trust them. Just like that. No. So ngavanzwisise kuti kana vanhu vachibvunza mwe mubvunzo havasi vanhu vese vari kubvunza mubvunzo nokuti varakashi kore zvigananda. Vamwe vari kubvunza mubvunzo inenge tingwe jeni noda ngoti ngoanzwawo zvakanaka kana kuti zvakanaka zvisina kuti tuka kana kuzouya maopposition ari kuita sei akangonyarara. Ko Chiwenga ari kutaura. Chiwenga Chamisa is not in the level of Mundarageza. Chamisa is like there in presidential. Saka kana vachizoita madiscussion ari pano zvoitana naChiwenga. It doesn't mean kunyara kwaChiwenga hamo mupati tiri kuzoona. Vanochanisa kufunga vanozoona. It doesn't mean kunyara kwaChamisa hamo mumadhira. Ari kuoneka. Because vanhu vanonyatsotrace madhira vanyatsona kuti madhira aya aChiwenga naChamisa haana kutanga izvezvi. From 2018 my-election kusvika pa 2023 achibuilda. Unyazoona kuti ED ane intel yaanayo yatisina. That's why he destroyed that CC party. And he tried to put Chavangu there. Why? Because ED has intel. Kuti Chiwenga na Chamisa, they're working together behind the scenes. Even in my election na 2023 mkatresa pattern yacho. Mchaona kuti kwa kawanda kwa wina
MP eZANU-PF Chamisa airova idhili ranga riri chiro ranga riri bhora musango because ma-MP anga ari divided. Kune mamwe angarisadi kwani kwaChiwenga, kune mamwe angarisadi kwani kwaidhili. Vamwe vaitaura pachena kuti voterai inini paMP papresident, voterai munoda. That pattern you said, we know it. Saka zvokuzoti vanozouya manje vazoita ma-spokesperson after Muzarageza ataura ndo vanhu vane problem hombe ivavava, because vamwe vacho cannot trust them agenda avo vari kuuya vachishora maopposition. Fanike maopposition hana chaanga achiita. Ma-opposition, they will be fighting this war. If it was not for ZANU-PF's unity that was destroying vision yema-opposition, this country ngade isiri pairi panapanasa. Ndingadi yakanaka kudhara kuma 2009. God give us the window period yokugadzira nyika yedu muna 2009, 2013, 2008 elections. After yarowa ZANU-PF, what did they do? They hold my election for how many months? 3 months. All of these guys were castigating vanhu vasiri ZANU-PF vari kuvhunza mvunzo because of what happened in 2017. Vari kukastigate kuti hey, nyararai musabvunza. They like want to force people. They were part and parcel of ZANU-PF fighting. Zvaifaitwa nemaopposition kuti de vakatanga kusunura kudhara nyika ino yakanaka kudhara. Then came 2017. People thought, no, the person you are trying to put here, that's right. Give him the second republic is going to be right. All these people right now who are coming to join, they were part of this thing. In 2018, after my election, people were killed in town. Who are castigating right now my opposition. They were part of that team again. And was on 2018, 2023, they were there again. My election akarigwa, zvavanoziva. My elections, they are not being recognized by anyone. The president that is ruling our country is a bogus president. He never been chosen by anyone. But you find them, vane magatsi ekuya vachishora ma-opposition, especially Chamisa achishorwa uku neuku. No, gentlemen. Atirambe kuti hakuna munhu asina maweaknesses, handiti? Right. But zvokuzouya mauzvitange vanhu vakanaka stereki kudarika vanhu vangagara vachizviona mavision vachikuudza zvinhu zvisina kunaka, zvinhu zvisingabatanidzi vanhu, zvinhu zvinodivhaidha vanhu. Handi mazviona manje? Yes, we cannot just rush kangomanya ngopinda kuti tangonzi idai tongoita. Because we know the people that we are dealing with. Nderageza might be right, but ukada kuzongora chaona kuti kuna kudhonzerana kumashure kwavari kuita zvinhu zvisina kujeka. Yeah, we cannot even as for me, I cannot kuti nachamisa ngangomanya kungotaura. Kana iye asiri sure, kana iye akanyarara, it means there are things that are not yet clear behind the scenes. Or else, if things are clear, is waiting for the right moment where he will say things according to their plan and discussion. Saka handisi kuziva sei vachizomanya vachizocatisgate vachiuya vachitanga kutukana nemaopposition. Hey, maopposition this, maopposition that. Hey, hamuna zvamunoita maelection hana chanochinja. No one is denying that elections they cannot change anything in our country. We agree on that thing. Hakuna munhu anoramba kana ane pfungwa dzinodhunza dzakati kwanei. We all know kuti zvechokwadi hapana maelection anochinja zvinhu. But we don't want kuita chinhu chimbunye chokumbunyikidza vanhu, like to force people, like to kungoti just enter blind. No. We know ZANU-PF how it is. Look right now what I'm talking about. Kumari Mabuni is in deep trouble because of his brothers, so-called brothers and sisters. Vangavari magroup machifunga tarubata zvinhu zvimwe chete. But nini mnanzi barista from the first day ndakatomukomena ngati mukadzi uyu matauriro ake haasiwo. Mukadzi uyu waya achingoti uya achitanga atakana naChamisa. They are trying to divide Chamisa naChiwenga wacho. It seems like vanenge vachinyepedzera kunge vari kusapota vachidharageza, but they are attacking that side. We don't want people who are attacking Chamisa. We don't want people who are attacking vana mudharageza, what they are doing. We want people who are united. Kana usina chaunyatsonzwisisa, be quiet and see time ichifamba, because the best prophet anoexposa zvinhu nguva yakwana, it's time. Nguva inoexpose. As long ivo futi kana iva vana mudharageza netimu yeZANU-PF vachiita zvinhu neunyengeri mukati zvisiri kuenderana neplan yaMwari. Because I'm telling you, my brother Kulet, this time kana vanhu veZANU-PF vakaita utsotsi hwakudada hwa 2017 hwekuita zvinhu zvine utsotsi, zvinhu zvine ugube, zvinhu zvine ukruku mukati, things that are full of deception. God is not going to allow them.
because they've been given the grace from 2008, 2017, 2007 to 2023. Right now, Idi Amin 7 is aripo. So this is not the time. God is not going to allow them. They must do these things accordingly. Yes, no, Ziva. Idi Amin constitution, the best way to remove Idi is to review the constitution of elections of 2023. Ndiwo akamira komeri mabhuna aimboitaura taura apapo. We are very sorry for that man. We are praying kuti dai abuda bhozi ndiye aimbotaura zvine musoro. Kwete vamwe vese vazhinji vari kutaura havana zvine musoro zvavari kutaura. Maybe vamwe mwana wageza ndiye ari kutombotaura zvatiri kutonzwa zvinobatika. Ari nani? Anochiti mwana wageza. But all of these people, you don't know their hidden agenda. It's like vane maagenda vainawo bhozi vanouya vachingoshora vanhu vari kuposition hapana zvavari kuita hapana ivo vari kudai. Inini ndikangonzwa machitaura achidaro totoziva kuti uyu hatina kwatiri kuenda. Kadi rema-elections ndo joka hombe rinkakandwa iro riya handi anozviti muconstitutionalist iro riya rinoexposa zvese and evidence vanayo. We don't know what is holding them. Maybe it's because of the time. But if they bring that card of true result of my election, some people will never last even a time. Vanhu vanozara mustreet peta zvinhu zvakajeka zvinooneka kuti zviri kufamba nekupi. Saka please vanhu vezanupf, if there are those who are genuine zvechokwadi vachifunga kuti pamwe kubvunza vanhu varakashi vari kudi, no, there are some people who are asking genuine questions about our politics, about the plan, not because vane agenda kana kuti vatumwa, no, because people have been cheated and the people, they don't trust ZANU-PF people, because ZANU-PF people, most of them, they are full of deception. Most of them, they love power at all costs. Vamwe vacho anguva yavo yekuti vanga vasingadyi vanga vasiri zvigananda pagovernment yaED, they want to be zvigananda pagovernment iri kuuya kana vakapinda vega vega. That's the problem why people are asking these questions. So some of people are asking some genuine questions. Tine murume nika DJ Holly, maquestion akabvunza DJ Holly ndinoona chakaipa chaakabvunza nazvo. DJ Holly asked some genuine questions. So why was somebody coming castigating him? Achiti DJ Holly akabvunza zvinapa. No, those were real questions. Mutarakeza zvicho kana fangongoya kana DJ Holly ne studio yake. Andiri voita vorecorda kana asingatoita zvelive. Vozosendwa after papa. Just genuine over phone call. Number yake vanayo. Andiri so that you answer some of the questions aripo zvaasingadi kupindura zvinhu zvacho voreka. Azvirambidzwe izvozvo. And or to speak in parables, in riddles. Kwete kuti munhu akabvunza mubvunzo makuyama kutanga kuti vakutanga kuatakwa. Muri kutaura izvi, muri kubvunzira izvi, muri kudi. It's like pane something to hide, which people are against with. Against with. We need to solve this country, our country, once and for all. Our people are being castigated outside the country. Vanhu vari kutambura naSouth Africa. Makona mukadzi uyanga ndinombaida kuzvara. Muzvipatara zvedu hazvina mushonga. People are suffering. So we don't want kuti tokasa chinhu chinobenefita vamwe vanhu. It's like again tuve nezvimwe zvikananda futi. After that people continue to suffer. No, gentlemen. We need to find kuve nemoyo. Ngative vanhu vanotyawo Mwari. Vanhu vatambura vanzwa. We need to fix this country once and for all. God has opened this window for us to fix it. And this time God is not going to allow any deception spirit. Varume vakaramba vadata zvinhu zvounyengeri vari kumashure vanopera one nebhinya nemabhinya emazvigandanga. They need to start to speed up kubatana nemagenuine opposition. Tinawo tinovaziva. Vana mudhara ngarivhume vanga vakasungwa. Is genuine. Vana Chamisa is genuine. Netimi shoma yavainayo. We unite together nana mudhara guru. This country moves forward. Not zvokusera vanhu vachingoramba vachiita zvinhu zvokuti wande. Aiwa. Who continue to pray for this country. Mwari aititire zvakanaka. Kusvika Mwari atipa victory. And this year, God is going to give this country the victory. Because people have suffered enough.